na baba tochibasa kuna maoko na mai sampuru ande pamwe chete pamdzeni yara chizwe yara banze pensa panani ngori munhu ogara chirohwa chingoshungurudza chirohwa anogara chimbudzo kuti haachandide kundirova nondirova achiti ndoda kukusiya wafa kana usina kusiya wafa handikusiya mumba chemo haachandipindire hembe chaidzo anoti akandirova anouya nehembe dzine tsvina mumba mangu oyeosiya oti azvouko kwandichada ngendiunze hembe muno akauya nadzo ndotora ndowacho akangonoti dzachena utanga kupopotedzana nene obata ondirova otakura hembe oenda takagadziriswa odzoka kumasabhuku achaverenge masabhuku nemusi wechitatu kwedu kwangonedende mari ndobva ndasvika pasabhuku muguru ndikavaudza ndikati ndozvichiitika kumba kwedu nini chekutanga kuti ndizoti mumba haachandipindire pekutanga takatanga kuitika murume anga akasunga tichigarisana tiri vakadzi vaviri aiti akaenda kuna mai nini zvaiita akauya kumba kwangu hakuna bonde kepiri ndiri kuti ndikasangana nemurume uyu ndienda kumwedzi kasingaperi pazvinoti zvaganuka uya nanga kuti inini ndosvika rinhi ndichingoya korara muno ndikangosangana naye dhera ndasangana nayo nguva usiku zosvika 12 o'clock nenda kuenda kumwedzi izvezvizvi chekutanga murume uyu vana haasi kusponsa vana vakuenda kubva kuchikoro nezvibvudzo zvakakwabuka dzimwe dzenguva vana vanorara nenzara kushayiwa chikafu dzimwe dzenguva vana chaivo hachaona sevana vake vakabereka ndii ndakahura vana ivii ameno kuti wakavahura ndikuchichatsvaga kuna baba vavasponsa amainini avo vanotengerwa mini mafuta vanotengerwa shuga vanotengerwa raisi vanodya raisi vana vangu vasingadye raisi mombe dzakashanda dziri kushanda raisi ndo dzangu inini dzandikatini ngorogejo ndezvangu inini ndo zvinoita maricho ava amainini havana chavo chavati vaisa fetreza chayapera kutengesewa nokuda kwaamainini vachidya mari naamainini saka inini ndaona kuti kumapurisa ndaenda ndikatora protection order ina kundibatsira nokogara chirohwa chete mazuva apera aya ndakadzokera futi ndarwisiwa saka ndiri kutoona kuti hazvisi kundibatsira ndosaka ndauya kuno ndakasvika mumaoko machifi ndikakumbira kuti handinangana pekutsamira kuti ndikwire dare chifa ukanditi ndinotambira chisomo chako mwanana ndokuya pandaika baba zvanditaura chokutanga ndichiroora mudzimai ndakaroora mudzimai pamusha pandiri kugara inini ndipano zvadaro ambuya vakanditi mukuwashagara zveshuwa ambuya mai wavo bandaroora mukadzi nemakondisheni ekuti inini mukadzi aindinyepera kuti ndiri kurwara ndichibata basa rese rekusuka mapureti ndichichera mvura ndakati no dambudziko rangu inini ripere regai nditsvage mumwe mukadzi bandaroora mukadzi andaisa pano zvadaro
ndakabva ndatora mukadzi bhaye ndamuendesa kumba kwamukoma wangu ini. Mukoma bhaasumuka bhaenda kumba kwamainini wake. Vataurira kuti amainini taita mhosva. Pane vamwe amainini wenyu wako kumbo. Ndakati no mukoma, inini ndazviziva kuti ndatadzira mudzimai wangu, asi mudzimai wangu inini handina kumuramba, ndikuwada wese wadzimai wangu. Saka inini kuno mudzimai wangu inini ndakumubatira mombe. Vandabvisa mombe vandapa mudzimai wangu kuti mudzimai handina kukuramba, mese ndikukudai. Zvadaro ava vakabva vasumuka bvawaenda kumba kwamukoma, bvawaenda kunotora amainini kuti amainini shuwa mauya handei kumba tiende kunogara tese kumba. Bvawaenda kumba kuya, tasvika kumba ava nofunga ivo vaitarisira kuti pamwe kutora kwataita mukadzi uyu tirikuita zvechipfambi, vasingaziva kutoti mukadzi watatotora inini arikutodawo zveimba. Tagara vakatanga amai kuti kana nyange pane zvinhu zvese zviri pamba, vakatanga kutaura kuti no zvinhu izvi hauzvitori nokuda kwokuti iwewe wakazvishanda munda mawabereki wangu. Ndakati aiwa kuiwewe tinoti wardrobe kitchen unit mubhedha zvese unoti ndozvako, kana ndakatoona mwana ndikuda kugombeze unoramba. Ndakati kuzvipfuura kuti wakuti ndozvako, ko inini chandinozotiwo inini changu inini ndochipa. Baya vanotuka amai avo ndobva ndatanga kutaura kuti no mudzimai tikarisaone vabereki havanawo chavanoto vakukwaniswa pari zvinozvi, vanoda kushandirwa nesu, tiendesewo chouyi kuvabereki. Anoramba vabereki vakada kuti vatauriwo kuti no mhuri yangu garai zvakadai, vanototi ndimi makatotumira mwana wenyu kutoti arori wachitukii amai yangu. Pane nyaya yavataura pabonde rangataura mumba mavo ndiri kupinda nofunga nhau yavataura kuti tikuenda kumaperiodi right. Vakanditaurira baba mwana ndiri kurwara. Ndakati mukurwara amamwana muri kunzwei? Ani ndikuenda kumaperiodi. Ndakati aiwa ndazvinzwa. Vanaenda kuna amainini akoma wenyu vati vari kurwara vambokuudza iwe. Anzi kwete. Ndakati alright, nhau yataronga inini kuti mangwana tiende kumunda, tichiregei kuendai kumunda, tichisumukai panapa tese tiende naMaiguru kupi kuchipatara. Mandatora mari yangu $20 ndaisa pahomwe. Pataenda tasvika pachikoro pachevakadzi, takati amamwana tichiendai pakliniki. Vakaramba kuenda pakliniki, vakabva vati mari yamunayo yakabatana. Ndakati aiwa hungu mari yandinayo yakabatana, asi mimi hamusidi chipatara chokuti munotaura kuti mari yakabatana. Anofanira kutaura kuti mari yakabatana chipatara. Vatabve kumaprofiti, takati aiwa kumaprofiti ndiko kwatinoda kuenda handi. Vatafamba vataenda panonzi pastori uye takamuona angarara panze achiita ndikabva kumuzarabani ndikutoita sei ndikurwara. Atanzi munogona kubatsirwa namadzimai yangu aya. Saka madzimai achanga ari mumba, adzimai vangu vabva vasumuka vabva vaenda mumba memuna adzimai vastori. Saka ava kupinda kwakaita mumba mumwe vangu vakutaurana zvavaitaurana vari mumba. Inini ndakatarisirawo kuti vachauya panze nokuda kwokuti inini ndinoziva zvangu kuti kana tichishandirwa tinoshandirwa tiri panze vakirava. Saka ava vakabva vatanga kuitirwa kunamata yavo vari mumba. Ndakazoona munhu akuda nehighway yatakauya nayo, asi vakaenda vakanokora dhaka ravakanokora. Handina kuda kuzvibvunza, bvavadzoka bvavaenda mumba. Time bvavazouya neshinda yeheti kuti baba mwana ndiposereiwo. Saka inini ndakafunga kuti pamwe munamato iri kugadzirwa, kunzi vakagadzirwa munamato yetu yapakira watoona kuti pamwe munamato iri kuda kuitwa se yawada kuitira. Ndakazoona
adzimai vangu avo vakutooneka kuti takuchimbodzokera. Inini hana kuzvikwanisa kuzvitambira kuti kuti takumbodzokera. Kurapiwa kwacho handina kukuonei, kuchipatara kwacho waramba kuenda. Patazodzokera kumba zvedu. Tasvika kumba, vandati ini no madzimai. Vakabva vabika chikafu. Vakabva vapa wana wavo. Vandati madzimai ndibeiwo chikafu. Vakati inini handina kubika neshira iyi. Asi juti renge riri kumba kwavo. Anabika neshira iyi. Ende mene unodya pakadzi wenyu. Izvo zvauya sei? Ngopa wakatotanga kuti makatondirangana nakadzi wenyu kundigadzira. Ndakati nhama mwana. Ko mukutaura kuti inini ndakakuranganai nadzimai ava kuti chikugadzirani. Ko izvo zvambouya sei? Kwani imimi ndati nini handei kwamuri kufungidzira kuti tiende semhuri tiende kunobatsirwa. Imimi muri kupokana nazvo. Paibva ndanyara ndabva kwamai ndikati ndibeiwo chikafu. Amai ndini bva ndipa chikafu patati. Ava bva kushedzera kuti yamundiisirawo purasitiki pamusuwo nokuda kwokuti dhora yangu rakafesa kumabhazuva kumvura kana ichinayo inopinda munhu. Ndakati no madzimai ndiri kuuya ndovhara. Ndiri kuuya kunodya, ndiri kudambodya. Bobva vakati ikoko ndiko kwakakodzera kutandara ikoko ende ndichazvipedza. Ndakati aiwa ndiri kuuya regei ndidye chikafu ikoko mandinyima chikafu. Ndipo pandakaenda kuti ndivhure dhoo vakanga varoka dhoo nomukati. Ndakashaya kuti ndopinda sei. Munomira kubhindura here? Ndakamboenda kubhindura. Kubhindura kwandikaenda inini takaenda kucivil court. Taenda kucivil court adzimai avo vakanditorera protection order. Vanditorera protection order. Anga mhangana ndi. Protection order zvayaitaura yaiti inini ndisuduruke baba. Ipapo nofunga ndakasuduruka. Vandaenda pandakatsvaga kuti ndiende kunogara. Adzimai vangu vakabva vazotera. Turunda kuda pamusha vakabva vazotera kuti no murume ndinokumbirawo regerero nezvandakaita. Tidzokerei tichengete wana. Inini nokuzozvifungawo manje kuti ndine mhuri wana 4. Mhuri yangu inotambudzika. Madzimai kutaura kwamaita. Tidzokerei kumba tichengete mhuri. Tadzokera kumba. Kubva ipapo kana nomutauro yacho yese haisi kupera. Ibva panzvimbo yauri. Peace order, bepa racho tinaro Peace order, protection against violence. Peace order, bepa racho tinaro Saka nada protection era usahara semunhu kana kutura asikazokuti peace order. Ndavo acha kukucheni. Asi zvikutonishamisa kuti ivo vazomawana sei kundozomba vangu havapindi vazovawana pai. Inini muridzinda matsvaga nemashai. Inini ndikazoenda kumashure vandaenda kukoti kwekwe nokuda kwokuti vabereki vaida hwe. Vandaenda inini vandatano ndidawo judgment yandakapirwa yakanhau yakamhangarwa kuno yekusuwa pakati yenyu tekwana ndipo pandakapiwa judgment. Judgment ndakaipiwa ndini kukoti. Inini ndakazoenda inini ndiye ndakapiwa chete Mazita akafanana here handisi kumwana munyiro wezita anyway tekwana. Anyway tekwana. Andingaiti koti. Ana wenda ma wenda koti here. Tikaenda.
pamusoro ichangamiro kana ngasi baba vachirora mukadzi wavo vakandikumbira gorezo zvikandikukumbira kumberi mai nokudzi isusu tauya munobva tibatsira ndirozvo ini ndikandiona maissues mamwe acho ndikanyarara zvomba ndinotoona kuti nyaya dzekurodzana nyaya dzeshandiaai muri kwemuchimuya amaine munotenda zvaako pamunhu vakukurira kana munavo varipo havasi ivo zenguva ndo varikutokonzeresa mukutenga here kuti naamaini ndinavo vari kukonzeresa bati dzimwe dzenguva ava maininawa vanotanga ndivo nyaya murume wake raurova ini vanotanga vachikudzemuri ava mainini tinonge tichitaudzana tiritu asi murume anozitenga kuita yake dzimwe dzenguva mapureti taiyo yekuti vajira murume inini ndobvunza kuti kosei ndichirongedza mapureti ajira murume everyday murume obata ndiroro aiwa panounza chikafu namaini taurayotizi makanyarara tauraitizi mukomana bata asi iyo vanototangira nyaya kumuru nyaya yakabva kumurume ndopesera yabatei handina musi andinonzika kavatukakakasi asi mbonwa vanotondituka zvichikana kufamba yakapera basi amaivika ndofunga kurwa kwatakaitaka ndingati nini ndakarwisana navo kamwe chete pamwe pese akanjira kuwa kwatachindakawa nau nichidzoserana navo shumu akawanda wakamuteta chipari chake chirikutadzisa vatsai iyo iramweni vatendere zvinova zvisiri kuratidza kuti isusu kana uchida chipari wakazvii unofanira kunge une justice vanhu vanowirirana zvokuti unovashayeka taura zvokumaji unavo bamba here apa pangu ininasi kuti mana anoti amaiguru imamamama asi dambudziko ndariona rinei rokukonzeresa kuti itadze kugara zvakanaka pasina mvana yestage kuti pamuchiri kugara muchiri pambi here votsvaga yako stage sara kuchigara pamba ipapa munda wandinorima ini ndiwambo asi ndiwambo amboyava hasi kuno pane nguva yaiwaniswa vanhu minda mayuti ndipo pakaitwa mukana ipapa amboya vakaonamoka asi munda wavo uri kuchiwesi munda wandinorima ini tomboti ndowawa mukadzi wako munhu mukadzi wamuda muda zisingaite kutenda notenda suti tichagarisana pakunedza nokuti sitende ndiamai pete nezvavanondiita izvozvi baba vatanga kuva vanikumbira kunese zvikandezeriera vanazererwa netsina yavo saka ndikuti imi mune hamusangane muzimosva munengane munhuze ndiakozita muzimosva ndiya akakumbira kubezi namai yako vapinda vakaona kuvenga aiwa ava ndikuvapa mhosva kuti gumbeza rangu vakati ngaridzoke netsvina yare nezvino inini tangamire zvingaita here kuti ndowata tsvina yachandwa neababa ndisuti baba vakazabanikana asi kuti imimi makatidza kuita nandovaii kuna kwamuri kufamba mjini hamuna rwedu imi matamai avabve pamuri mukunudza murume achadzoka pamuri uyu akaenda kure atakatsvaga musha mukunudza murume wanyanozoka kuenda akatoenda kare nekuti mba handipindire kuti vachandodika
Apa mai? Makaita ngepitu. Makaita ngepitu. Chimbomira ikura iri. Ngono yokwenda asina. Ingamutirira shona ingwa. Iri ndingazvigona zvekugarisa zvamakaita ngozviri. Izvi nditotonga nyaya handizvigoni. Uya azvigona uyo ada kutongwa nemi. Nezingori vairi. Simeti kura iri kugari. Ina handina zvamukuita zvekuti handizvigoni. Kasi havazvitaura kuti situzvigona. Pamanzwa kuti mama ndimukuzizwa. Nditaura mai. Apa mirai. Ndinopoka. Ndikuedza kuedza ndisai. Ndikurambura ndikuita navo ini. Ina handisimubarika ndimubarika kasi maapa ndiri. Ndinoedza kuedza tsari zvokuita sei. Kana kubezera vanhu nekuchina arwisa akarwisa ndani akaribata. Ndimakaendesa. Ndimakaendesa here hongu chitida kugadzirisa ichi. Kwete. Alexander. Ivo ndivo vakati ndipei gumbezera. Vanaida kuwachwa nguva yake amati ndipei izvozvo. Kwete. Baba vangu vakati ngaridzokere tsvina yarero. Madhishi sipo zvese zvamu. Pane question yakuna. Zvanzi ava kana mati ndipei gumbezera. Ringe rawachwa nguva. Tindira ndipise zvauri. Zvakaitika kuti mwoyo wabarika isi kuti atigadzisa nyaya magumbuka zvino vati ndipe kupedza mabumbu vandomwe munyanodzirwa nanostereka ane nguva yekuruwacha here kana mukadzi ane nguva yekuruwacha anaye haana nguva tinokavaudza nguva ichiri ava vakazogumbuka chete pandakazovati gumbezi vakabva vati iwe murume ndotora gumbezi vapinde tsvina yarero ndopakaenda mukadzi akati ndotora baba yona gumbezi netsvina yarero makanga mukurameni zvavaitei tandiri pachivanzi chimwe chete mamutazataurira vavo sanzi pamumupenya zvakwadzasise zvamunenge muchitataura ndikuchateerera tichida kuona kuti ngoni ndoutadzi ndou amaitarisai kuno wandiri. Inini ndinobarika mazvo. Imi murwisa chete kuna amai nini. Ndopa muri chete. Mutorwisa kuna amai nini kuti vabve. Zvino mavairi ndivai kutaura mambo. Ndogara zvakanaka. Mudzidziswe. Munomhanya. Nyaya yavataura kuenda kumatinda pamava. Izvozvo edza kuona kuti vakadzakwa ndova varumarumurwa nina ngwane pano akadzi ndizvosiwa tina kumbona musari nyautitsa ini kana ndina ruparudana zvavari kuita saka vandoda kutora kuti gadzirika uimwavo pamuri yako iwo waenda pamuprofita munhu woenda pamuprofita anoziva iwo vanhu vaifana kutungamira kuti varai zvamataura kuti vandozvikuitira adzimai ane pamuprofita vandoziva inini waunoenda navakadzi vese kwete kuti waunongofuma nhasi kusenunani pakati unoenda kana panoenda pafridays vasingasendi handi maprofita kuzogarawo chivatsiri pano handiti waiona mhakairi yaikuda gadzira nyaya yekuda kufana kuti mukufungira mtu anofunga kuti anogadzira anofunga kuti akugadzira anogadzira mukadzi kuti handiti zvinosamagandarauraona kudhara kuti ivoyo pari pamusuna zigona ita straightforward izvokuti unotsvaga asi ta straightforward kubarira urigone kugonera mhuri yako yese avada ndikuba kapa kutendera vana kuti kadzi dzavana vako ndakandoka ndaiwa vakokwewe sabhukouyazani wakati wakaranga pamanyaya aisa kwesa bhuku jeje ndirachakwamira haana ndaenda inini kuta ndindakazona mai akari pamba pajeje jeje mutambira nyaya inoitaazvikupanzisina mushongakiwa teyana zvakaita uri kuitonga jeje uya aivazvanzi uya aramba kuya kuti handitomwe masabhuka aisauusho ngati aiwa zvivese umwe chatobva kutaruya asi vabereki vari pasaimona iwo zvaunoita mwana amai machamai namtaura ndokwanisa zvoitaisa kasa vabhenga asanobva kwachena
vanosara vachigara ini ndindombosudura uchienda ndotsvaga kukuenda azviite Mungoda zvitisi. Avaita sarudzo. Imi mauri mushando wavo. Amai avaita sarudzo. Nyaya ndikubatsira. Ava amai avaita sarudzo nokuti vakuzati mushando wamai vangu. Saka zvakuti ini ndobva ndoenda kwakuenda ukadza kuti iwoga. Hama dzazoti iwe chipi. Famba. Achizomawira kudarika kuti uchiwanise mabadzi. Mukubanzwisa. Imi mati amai nyaya. ini ndati inene kana zvingaita kuti vasuduru pini ndosudurura Unoti vabveri. ivo ndovataura kuti tokwanisa kuzoa Muchikuda here mereji. inini murume handina problem Musati kana mauya kudarika vatibvunza advance. Izvozvo. Tachikuda kuti dzimai abvei kundodaro. Murume unyari kubuda. Iwe shamari. Murume ane akapawana pokugara ndizvozvo. Anomupuwa kuva kudaidza maguru esitendi kuvakaenda. Andinoza kubuda. Ndizvozvo. zvinotondirerutsira nokuda kuti pane zvirikuona izvozvi musi wandauya kumakwenyu changamu baba vakasara kugujirwa mumba mangu vasingatauri Magujirwe chiche maoko. vakadambura waya padhowe pakicheni Matorwechi. vakapinda vakadambura waya vakapinda nechinangwa chii vakatora fetreza imwe yacho vakatotengesa ndo yavakuisa dare kuya kuiwa nemudzimaiwa apo fetreza yacho ndeyekamba amai avo nofunga ndakumbodzoka kumashure amai avo takatenga fertilizer vakahaya motikari vakatakura fertilizer 12 bags vakaenda nadzo kumba kwavo Ndizvozviranga. Makazvitiri. Makazvitiri nani? ndakatakura nokuda kwokuti baba vake namai vake vangu vachitaura kuti takura fetreza Amai, dzidzai kukwana ini. Tonga mfuni pamusha. Mamba kumba kwedu tikakuti tikupa ipopo. Handa kuti kwire dare. Handa kuti kwire dare. Makadona nchichite pamusha. Ndakakuti kwire dare. Kuno ndokunotumwa nyaya. Iwe une matirauzi akawanda vake mbodzi. Kuswera makaripfeka muchita madecisions me muzokuti mamurume. Dzimwe dzenguva bvumai kupinda mubvudzi dzemurume muchitaurirana zvakanaka. Handa kudziranyirwa ini. Mangwa handa kuita tenenya. Kazvinhu zviri kuitika mukati ndikunda nguva yakawanda nekuti ndakadaro kaipa. Ndikati dai. Hazvozvo. Kufertilizer masima ashaka kuti ndazitombava ndakatakura fertilizer ngendaruka nguru. Makaipa ani fertilizer. Iri kupi? Fertilizer zvakaitika. Iri kupi fertilizer yacho? Fertilizer zvakaitika. Iri kupi? Fertilizer baba vakanditora. Iri kupi? 6 bags dzanzi yangu dzawakabhadharwa mari. 6 bags ndo dzanzi Saka 6 bags dziri kupi? dzebackground dzacho ndo dzawakanditora ndishandise zvamurikuda ndobva ndatenga mapoto nandine makore ndisingatenga. Hey, by the way, amai anaimba yawe here. Une makore manganani? Kopi yesigara nawo. Une makore mangani ekukura? Tine 20 Sei ucha zvakuzoparadzirei? Neuzviparadzirei nezi? Barika rapo kudhara. Hari kusukushusha iwewe. Murume asi kushusha. Iwe ndokuzvishusha nokuti maitiro ako uri kuparadza murume. Unoziva kuti akabva akazvitana kuno minda yakawandisa. Anongorenta minda. Orima zvakanyanya. Iwe uri chirikadzi asi murume unaye. Unozviziva zvinoitika. Batwa amaya. Unozviziva. Chinja mararamiro ako. Watiwa uchavada. Ndizvozvo. Uchavada. Aiwa. Ausurudzika. Unomuona sei kana zvichizunguza murume wacho?
Ora takasazoya kumba abantu baba vile. Asoka kurumo. Andakamtsaka. Akasazoya kumba agara namaini. Ngaendere baba bamaini chipopota kuti vausika kumba. Vakavati bhai. Auyendi. Saka unasi kuzvipikira kuti wachirikadzi. Ambe yakugara kusukunzwa zvomara. Pamusoro chakani. Kuti wazoenda kupolisi. Ufika mazotora taona kudhara nyaya yako ka aitoda kuti waone kuti sei ndakazotambura waya yavari kutaura. Pakanaya mvura ndofunga inini ndakadzika fodya musi wa9 November ndakaisa compound. Musi wa9 December mvura yachibva yanaya tichitonda kutopa fodya. Baba wakasiya varoka madhoo ese ndaronga basa manhu ekuti mangwana tiri kumuka tichiisa topa. Ukabva wasiya varoka madhoo ese. Mapadza wasiya vakiri ndoshanda ripi basa. aiwa ndangwapedza aiwa Akanyangara Ina unoona nguruwe, unoona kumba, unyorora tsamba. Unoona kumba kuisa musha. Iwe unotsvaga kuisa mukadzi wako. Mushaya kuisa mukadzi wako. Andi mukurima wamwe chete. Takatorima. Mukurima muri vatatu. Mukura mukatana namasha. Kana washushwa unokudzwa kwamama. Kwamamba kunzi madzimai chitani. Kana varume vanoshushwa vari muku. Asi vanonyara kuti dashushwa. kugana kurowa Tirowa. kurara kumoro Mabaya kwamambo kasigura risigura chikuini. Indi kungokuedzanisai. Ine mugara zvakanaka. Iwe uchimara kuchiite mukadzi zvakanaka. Mukadzi ndinotomuda Uchengeta amainini zvakanaka. izvozvi dhera tati vauya vachitaurwa vakatotenga magirosari avakatotenga pashopu padhokwani nemari iya vakaramba kuenda kuchipatara iyi vari kuti inini handisi kusapota vana doti mundibvunzirewo vari ipepo kuti kumba hakuna chii ndivava Kumba hakuna chii yamei. handina kukupai mari here kuti tengei chibage makaitawo dzenyu metsi dzokuhaya mudhudhudhu muchiuya kuno nini ndikuti munga chibage chirimo mapenyu ndakamupa mari kuti tenga chibage akatenga chibage amunondipa mari zvavakaita changamira vakatenga girosari vakatenga girosari ye$10 ndobva vapainini vatenga girosari ye$5 kubva vapameni inini ndinewana 4 inini nemurume 6 pa$10 amainini wapiwa $5 Makazvika wandei. ndo mari yavakandika ndovandashandisa ndobva ndatenga chikamu mari yekutenga chibagava Name, tende kuti murumuniba. Akukuenzanisai. Mikana yakafanana. Ava amai ako $5 zinokuwa 10. Saka imai loko $20 wako 5. Amai mnaona ngati. Alright, please. It's a difficult kana mwakuti chiti esikangoda amaisimisana imotamba bamai izvo zvokuti pamba bamai vangu zvidoa kuti kana murume mukazoramba nemurumoyo anoyapa akagara pamba dai mumimi maadjusta shanje dziripo zvinorwadza kasi ndo zvaako kana makambomasi kuti achigara pamba penyu chitendeti murume wanotavairi dai matoita hondo yokuti muwirirane muchirwira murume wenyu kuti muda kutopara zvitindudachidiwere ndapedza nemi iwe ukaita chikumbota mukazviurizana batavesimaoko ngavauye titovabata batai zvinopinda ndakatokera pamubhebhese tinjauzopushana